Right, tichida kutende nekuramba muinesu aiwa apo patiri kukurukura namukoma Tinashe mukoma Tinashe tichitaura nezverwendo rweupenyu hwavo avo vakanga votora zvinodhaka asi vakazosiya vaona kuti upenyu hwavo hapana kwavari kuenda. Mukoma manga muchitaura nyaya yekuti zoni nevabereki hamusi kunzwanana. Munonzwa sei uyezve zvii zvakanganisika muupenyu hwenyu so far? Yeah, you know, in life yangu the whole life it was in danger. Life yangu yanga in danger because I need some help. Pane pango pokuti ndinoita zvinhu ndichiti ndiri kugona mukona. Ndichiti ndiri kuziva zvandikuita. Like the time iyo yanga nchirwa ma drugs. There was a time ndakaenda pane ngobhawa nonzi panjikere. KuMbare panolodhirwa makombe. Mapakana muchipazi. Saka the time ndakaenda ipapo ndakarowa Mutoriro, you see. Saka the time ndakapinda pepe mai mwangu bia chichiyo anoita zvavaita. Asi pandakapinda mbayo ndakaona nge vanhu vaita fight. Zvekuti ndakada kuitawo fight. Chiti pamwe chi ndozvikutodiwa panzvimbo. Kozi kana wakarowa neMutoriro gents vanoti unoita zvikuti zvinoenda nezvikudiwa panzvimbo. Zvinenge zvingana pana vanhu vakanyanya unongonyararawo. Asi ukasvika pane vari kurwa unotanga kutorwa. Saka dai kunze vabereki vangu ndanga ndinawo padhuze ndaigara ndichiziva kuti izvi zvakashata izvi zvakanaka. Saka munodawo kuti kudii kuvabereki vari kumba ndine chishuwo kana kuti chokwadi chekuti vachaonawo vhidhiyo iri. Mashoko amungada kutaura kune vabereki nekuda kwekuvakanganisira kwamakaita ndeyekuti kudii? Ini ndine mashoko akawandisa ndichangodhabhudzawo pane andinawo. Zvandinoda kuvaudza ndezvekuti life yangu ini from the time ndakaseparata nawo ndavakuita zvangu chiti ndiri kugona yakabva yawira musango ndakaenda nenzira isiriyo ndozviziva and that time ndikunzwa kurwadziwa kuti dai vagona kundinzwisa because I'm now a new person. I now know what's the good thing. Ndakuziva chakanaka nechakaipa. So zvandinoshuvira kwavanhu ndechekuti vandiregerere uye vandinzwisisa kana ndichivataurirawo kuti ndakachinja because sometimes ndovaudza but havazvinzwisisa vanongofunga pamwe ndichiri munhu uya vachine brain cells dzekuti munhu uya zvanga izvaizvo ndiye vachiri ne-old me zvekudhaya ndozvavachinazvo. Alright. Ndofunga muri kungozvinzwira mukoma vari panapa vari kutaura kuti zvoni aiwa nokuda kwezvavakakanganisira vabereki nehama neshamwari aiwa vari kuti muvaregerere nekuda kwekuti vakachinjawo muraramiro nemuitiro muupenyu hwavo. So zviri kuita kuti munge muri munochinja zviri kubatsirai kuti munge muri munoreforma ndezvipi mukoma? Inini I think kuti zvinhu zvondibatsira I learn from the mistakes. Alright. I know what ndoziva zvandakabva kwandakabva zvandakasangana nazvo zvandasangana nazvo zvinoti ndingati chii ndikazvifunga ndinonyatsoona kuti aiwa this is not right. Ende futi ndava munhu ari kunamata I am now concentrating in my music. Alright. Ndava kugara ndichiita saka vabereki vangu sometimes I know ndava kuda kuti ndivaudze through my music. Alright, through your music. So apa mune midziyo here yamuinayo yamungada kuvahimbira vari kumba vachinzwa mashoko enyu kuburikidza nemumhanzi? nyaya yamandisa zvakanaka ndoziva mwoyo wangu kuti ndimbovahimbiro kuti at least sometimes munhu anogona kunzwisa nenzira yakasiyana. I have that song ndine kaspika kandatakura tora yenyu mukoma torai kaspika kemangoma pandinenge ndichivaridza because pane mabheat andinofamba nawo. Alright. Kuti ndikakashandisa ndokaspika ndoshandisa kumusic yangu. Alright. Ndinoisa beat papa then ndotanga kutoimbira vanhu zvinenge zvibva mukati memwoyo wangu. Alright, kandai kabhiti tirowe tione mukoma mumbotirovera. Rega ndikabatidze then panobva katanga kutokonekta vanhu ndobva ndaridza beat racho. Alright. Alright, takamirira kuti timbonzwa mangoma aiwa mwanakomana akarasika ari kuti aiwa ini ndave kudzoka kumusha vabereki chiwanikwa muri munongondiregererawo so regai vamborowa wani kangoma. Rescue ayanayafo danza uprofeti mutumwa wa Mwari kumarekodzi aputsudu
naya mchayaya mazuva ekudhakwa ndairasa nyaya ruregerero kuna mai vangu sori ndiwo mazuva ndaidhakwa zvekwanyanya ndairova nemushonga wechikosori mazuva ekudhakwa ndairasa nyaya ruregerero kuna mavanzi vangu sori ndiwo mazuva ndaidhakwa zvakanyanya ndanga ndakarova nemushonga wechikosori ndaitambasika kunge munhu arova nengoma asi nini ndichida kuimba ngoma vaiti mupana uyu aziye zvaari vachindiita kunge munhu asingaziye amai vangu ndakuda kudzokawo daima nditambira nemaoko matatu nekuti nini ndakuda kukuitai mai vangu nekusingaperi mazuva ekudhakwa ndairasa nyaya ruregerero kuna mabanzi vangu so ndiwo mazuva ndaidhakwa zvakanyanya ndanga ndakarohwa nemushonga wechikosori mazuva ekudhakwa ndairasa nyaya ruregerero kuna mabanzi vangu sori aiwa ndofunga muri ngozvinzwira aiwa muri kutorova mangoma zvekutorevesa aiwa tinotenda mukoma ndiri kunzwa mashoko enyu amanga muchiimba manga muchinatsodzamisa mashoko enyu ekupedzisira mungada kuudzawo kune vechidiki vakateerera vanga vapindawo mune nyaya dzezvinodhaka nevamwe vari kutotangawo kupinda mune nyaya dzezvinobata ana Mutoriro ndiwo futi ana Guka zvakangosiyana siyana mungada kuvaudza woti kudii? Inini mashoko andinawo hango ndinoda kuvayambira kuti kana nguva vachinayo so this is the time high time fanike inini ndakapotsa ndafa nekuda kweMutoriro isiyo nanhasi ndikazvifunga kandonzwa kutya so saka mashoko angu ndeyekuti dai vakwanisa kusiya madrugs nguva ichiripo nekuti madrugs anouraya kana career yemunhu anotadzisa munhu kunzwa nana nevamwe zvakanaka especially around the pamba chaipo unotofunga kuti pamwe vanhu havakude ivo vachikuda but iwo nenyaya yekuti unenge wakadhakwa saka madrugs asipo akashata zvakanyanyisa ndakamaramba ndamakondema saka ngavasiye madrugs vauye kuna Jesu the way vanofanira kutevera Jesu. aiwa ndofunga muri kuzvinzwira kuna mukoma avo vakambopinda nenzira inorwadza, nzira yemadrugs, vamwe vachirasikirwa neupenyu, vamwe vachirasikirwa kunyange nechikoro nezvakasiyana siyana. Tiri kuti kudii? Tiri kuti rambai zvemadrugs, ramba shamwari dzinokupfurira kuita zvemadrugs. Mukoma vari panapa vakuchifokasa zvakanyanya nenyaya yemumhanzi. Aiwa regai timbovapa futi mukana wekuti varoveke kupedzisira tichipedza from Uncle Saint Network Media. Much love. Mkoma, chivapai kupedzisira. Yes, indakubuda pavideo. I love this. Ndafara kuti matipa mukana. This is the time. Vanonditi dance of prophets. Kana kuti mutumwa wa Mwari kuma records. Pangoma vanondidedza vamwe vachiti extra. Ndore mangoma futi. Kana kuti ayanaya mjayaya. Ndichibva kumhuri Strange family. Ndakatsigirwa nevanonzi ma-strangers. Ni mhuri yangu yema-strangers. Tobata tiri pamwe chete. The Bluetooth device is ready to pair. Iyi song ndakazoimba ndarwadziwa neupenyu. Ayanaya mjayaya nabutude. Nabutude. Apana tada kumbomira nyo. Jiri kufesa opo ma temptation. Pandinenge ndijifamba murokesha. Kuwa chinchini. Bakuru wakati kura usiwonere. Laenda kaziva. Andaibuda mudumburama. Sepa muviri pano papa singazivika. Bakati kura usiwonere. Daenda kaziva. Andaibuda mudumburama. Sepa muviri pano papa singazivika. Mukugura kwangu andaiziva. Ndaifunga kuti upenyu itsiva. Ndaikanga ndichida kuziva. Asina kuda kwekuti ndaikanga ndiri murima. Vakati kura uzvione. Pamwe zvimwe ungapone. Jehovha wangu daima ndione. Nekuti zvakawanda zvinonditsoma. Vakati kura uzvionere. Dai wakaziva. Andaibuda mudumburama. Sepa muviri panobva pasingazivika. Kura zvionere. Kura zvionere.
Kumbare. Ndatozotega ndidzoke bhozi. Aiwa ndanda kutonakirwa crew iri kunakirwa kuseruko. Aiwa the match love. Thanks. Kufara. Alright. Alright, saka vanhu vangada kuziva kuti muri kugara nani zvese. Right now nenyaya yekuti ndakanga ndiri munhu aitsvaga rubatsiro ndakasanganawo neanonzi boss Kawara. Alright. Nenyaya yekuti inspire akaona talenta ranga riri mandiri. Ndobva anditora kubva kuMbare. Akabva andiunza kuno kuAirport. Right now ndo kwandiri akanditsvagira paakanditsvagira. Samuri kugara mega. Ndikugara ndega zvangu turi kuti boss Kawara munhu wekuti ane privacy ake anenge achitone upenyu hwake saka akanditsvagira pangu ndega. Upenyu ndo samuri kugara mega muchibatsirwa naboss Kawara. Batsirwa naboss Kawara, yes. Alright. So music yenyu ndaona ungati pana akakuinspire. Ndiani akakuinspire? Yeah, music yangu inini kubva ndichikura ndiri kunyepa. Ndakanga ndiri munhu wekuti zvanga zvingori mandiri. Alright. I was inspired by the people around me, like ghetto yandakakurira kuMbare. Alright. Life yavo, the way they live, even here in Airport, ghetto life inspired me. Alright. Alright. Ko pa ma-artist anokuinspire zvakanyanya ndeapi? Yeah, ini ndo aspire na Busy Signal. Alright. He is a much inspiration because Busy Signal ndino ndakakura ndichimuteerera kuti aindifadza mwoyo mangu. Saka ndaimuteerera then iye ndaizopedza ndakutoitirwa zvakanaka nekumuteerera ikoko. Samanda ndasvika panapa. Alright, aiwa tinoda kutenda nemukana watanga tinawo pano mukana wekunge tiri tinokurukura. Mukana wekunge tiri tinokurukura. Mukoma, thank you very much. Ndinoda kutaura izvi ndisandabva panapa. Alright. Ndachingoti dai boss Kawara vawanirwa nyasha kuti zvavari kufamba vachiita ma-deals avafambira mushe. Nekuti last week cheche ndakatonge ndatopinda busy nenyaya yekuti rent yanga isipo. Kozi nyaya inoitika ndeyekuti boss Kawara munhu wekuti munhu wamunoziziva zvinombomuremera. Saka ndachikumbira kuti ndanamata kuti Mwari avabatsire kuita kwavo basa ravo. Kozi ndo vanondibhadharira rent. Even the time yanoenda kumashows mazona hatisi kuenda kumashows. Maita achikumbira kuti mashows tikutsvaga mashows ekuti tiwane kubhadhara rent. Alright. Aiwa ndofunga muri kungozvinzwira kuti vanorongawo mashows mangoma tinaye umwe artist ari panapa munokwanisa kunge muri munomubhuka panhamba dziri pascreen mokurukura nawo muchivapromotawo. Thank you very much mukoma nenguva yatinayo. Notenda munhu, ndatenda Jehovah. Alright, from Ango Saint namukoma Tinashe remangoma mati munonzani? Remangoma X Trooper. Namukoma X Trooper. Much love.